Pira kwauri kuzviita muzvinhu izvi hazvi zvekungoenda kukereke uchinonzwa uchidzoka kumba. Ndopandakazombobvunza paipa kuti muri ana ani imi? Munongofunga kuti kukereke ndokungoenda kunoratidza fashion yenyu kana kungonodzisa mabhenji muchidzoka zvenyu kumba. Ndimi ana ani? Ndokwatinoti kuzvikudza pamberi paMwari nokusatya Mwari. Endai munodzidza zvigouya zvokubatsirai muupenyu. Muvake dzimba dzenyu nohungwaru. Wakatanga kuvaka imba yako nohungwaru, pane vamwe vanhu vauchatorasa. Pane zvimwe zvinhu zvauchatorasa nekuti zvinenge zvisaenderane nehungwaru ihwohwo. Ehe, vamwe vanhu vanenge vachitoita kunge vanhu veushe chaivo. Vanhu vedzimba huru chaidzo chaidzo chaidzo. Asi zvikuru zvitori ipapo ndezvekuti haa vanoda kutorashwa semunhu waita mudumbu munoita sei munorwadza. Ndokubuditsa kungwara. Zvikanzi makanzvenga zvakaipa ndochii? Ndokuratidza kwenyu kungwara kuna Mwari. Isu yatitei vanhu vakangwara. Nhasi tataura tareva. Tikati isu Hiramu waida Dhavhidhi nguva dzose, waiva nechekuita neumambo hwaDhavhidhi, waibatsira kumusimbisa, waimukurudzira, waipa ushamwari. Chose chaainge asina waiitirwa naHiramu. Kubva pai? Kubva munguva yaangoita ishe, yaaita mambo, wava paJerusarema, wava paguta ravaJebhusi, wakamuitira zvose. Nyangwe neimba yake chaiyo wakamuvakira. Zvichida aitopuhwawo kana varongo naHiramu iyeye. Hiramu wakanga uri munhu une rudo. Naizvozvo isu vaprista kana achiuya kwamuri ngati tinofanirwa kuuyawo nerudo. Murudo imo mune tsitsi, mune nyasha, mune kushuwira kuti dai maita zvakanaka kwete kuti isusu tizvikombeye nemi kwete asi mupfuure isu tinodzidzisa. Zvikanzi naJesu, kana musina kutenda kwakapfuura kwavaFarisi ava, hamungapinde muushe hwokudenga. Naizvozvo, kana ini ndichizviti ndiri muprista, ndiri muFarisi, ndiri mudzidzi waJesu, uripo kuti ndidzidzise vamwe, imi makafanirwa kuziva kupfuura ini, nokuti muchaziva zvose zvandinoziva ini, asi muchapiwa uchenjeri hunopfuura naMwari kuti mubuditse zvakapfuura ipapo. Zvikanzi ndakangwara kupfuura vadzidzisi vangu, ndakangwara kupfuura chi vose vakanditangira. Pisarema 119. Nokuda kwemurayiro yaMwari yandakapuwa, nokuda kweshoko raMwari randinaro. Zvikanzi kubvira mukufa kwaDhavhidhi, tinoona Hiramu achiwadzana naSoromoni. Ukama huripo naMwari pakati pedu nedzimba dzedu. Nonga munozonzwa Dhavhidhi achiudzwa kunzi kana vana vako vachifamba chi nenzira yakarurama vachiita sezvavaiita iwe varambe vachindivakira dzimba dzokuti ndingagara dzekuti mweya wangu ungagara zvichireva kuti vaifanirwa kuvaka mweya yavanhu nokuvaisa pedo kuna Mwari. Urikuzvinzwa? Haichangove imba yechidziro iya iya yaMwari yataiona yakanga yakaiswa areka yake nemidziyo yake. Mwoyo womumwe nomumwe wavaIsraeri waifanirwa kugara mweya waMwari. Zvanzi Hiramu wakatsvaga kuitira Soromoni zvakanaka achibuilda pagoodwill yaya pakuti wakanga waitirana zvakanaka nababa vake chaizvo vakati ndichangoendera mberi ndichiitira chi nemwana zvakanaka ndokugara ushe kwaSoromoni achiitirwa zvakanaka naMwari. Zvikanzi Soromoni wakava munhu wakangwara zvikanzi wakakumbira rubatsiro kubva kuna Hiramu. Naizvozvo musanyara kutsvaga rubatsiro kune vanhu vamunoona kunge vaMwari. Chingoti mazuva ano mm, pangatinetsei pane vamwe vanhu vatinofunga kuti ndevamwari but mm, tingakupinzei muna taisireva. Isu Isu tinoda kuti mufambe zvakanaka muri muna Mwari. Zvikanzi Hiramu akagamuchira Soromoni wakatanga kumuitira zvakanaka asi wakati chii hondipawo zvinhu zviye zviyo namafuta. Zvikanzi Hiramu akamupa vanhu vanoita basa kunyanya uya munhu watambenge tichitaura uya wainzi waikwanisa kukwedenzvera kwedenzvera zvinhu tingangomuti Huramu. Waiva mugadziri wezvishongo nezvinhu zvakanaka. Zvikanzi wakamupa vana vacheki vematanda emusidhari neemisaipuresi kubva padondo reRebhanoni. Zvikanzi ava vaiva vanhu vano ruzivo rwemitemo nemimwe mitemo yaMwari inoenderana nemitemo inegwinyo. Zvikanzi Soromoni wakapa Hirami zviyo namafuta akasvinura. Zvikanzi vavaki vaSoromoni navavaki vaHirami navaGebhari vakaveza matombo namatanda nemabwe kundovakira imba yaMwari. Chimwe chinhu chatoda kuti titarise pepiri apa, kuvakwa kweimba yaSoromoni yaaivakira Mwari nokuvakwa kweimba yepiri yakavakwa navadzoki vakanga vabva muutapwa. Ndofunga tichachiita chidzidzo chedu zvakare pachitsauko chetatu cheatari dzen'anga navaroyi. Asi chimwe chinhu chatawana nhasi ndechekuti tibatire pai pamutemo. Mitemo yakanaka, yakanakisisa. Mitemo mitsvene inotiita kuti tive vatsvene. Zvokuti nekuti zvose izvi ndezvaJesu, zvinobva pana Jesu. Ngatidzidzei kutya Mwari wedu nokumukudza. Ndokumurawo wokutanga, kumuda nomwoyo wose, nepfungwa dzose, nendangariro dzose, nesimba redu rose. Zvikanzi murawo wepiri wakafanana naiwowo. Zvikanzi kuda wokwako sezvaunozviita iwe. Zvikanzi naizvozvo kana wada wokwako, uchakudza vabereki vako. Haungaitire wokwako chakaipa. Haungamuurayi, haungamuitire upombwe, haungamubire, haungamureveri nhema. Zvikanzi haungave neruchiva naye. Ndokusiyai makabatira pazvinhu izvozvo kusvika tichisangana zvakare pachikamu chinotevera. Mwari ave nemi. Ndini wenyu muparidzi anoti sarai zvakanaka.